Tarira uone kubata kwa Mwari. Tarira uone kubata kwa Mwari. Tarira uone kubata kwa Mwari. Iwe tarira uone uko kwa Mwari. Iwe tarira. Iwe tarira. Iwe tarira. Iwe tarira. Iwe tarira. Iwe tarira. It's Jesus fire. Aya. It's Jesus fire. Aya. Jesus fire. Aya. Mururu na muriko. Mungu ni Yesu. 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 Kutambira Yesu. Kutambira Yesu. Kutambira Yesu. Kutambira Yesu. Amidos. Bebera mwana wa Mwari. Mwana yacho iwe bebera. Bebera mwana wa Mwari. Zakatora iwe bebera. Bebera mwana wa Mwari. Mwana yacho iwe. Jesu aripano, gite. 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 My way. Hallelujah. Zivimbizo jesende zenyu, maropa fazo ndenyu. Hallelujah. We are dedicating this song to our pastor. Hallelujah. Deavo, hallelujah. Jesende zenyu, maropa fazo ndenyu, makomborero ndenyu, makapi wakare, makomborero Abrahama, wakati ndenyu, yikane kusara kwae, ndenyu, hose ndenyu, Senyu, kunyangwe nesitarake mukamuita akawe marudzi mugoropa fata anomuropa fatawo marudzi wese kubva mahari makaropa fata kunyangwe
Hallelujah. Hallelujah. Timbotambeke kupedzisira naye. Tichimbotambira birthday visionary. Zvanzi birthday visionary. Hallelujah.
celebration nai. Se birthday ra baba kudai. Tineka new dance. Tiri bambungu hapo. Let's go. Let's go. Let's go. One. Muzwana mwari kuva mukuru wa ichawanorondo. Haimo kana tasimuzwana mwari kuva mukuru wa ichawanorondo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Regai tiomberere praise and worship yedu nai. Vakachena wembo vaombererai. Thank you so much, praise and worship, for the sacrifice yokutenga wo uniform kuti tipemberero birthday ramufundisi mbo vaombereraiwo. Avapuwi mari ine church vanotongoitawo voga. Mwari wokudenga ngaakuitirei zvakanaka Sister Gracious netimu yenyu tichiitira zvakanaka. Tose takasumuka kudaro, regai ndisiyire nguva kuna sekuru vaombererei vachiuya kuzotora nguva ino nokuzara kwayo. Sekuru itai zvamunoda. Unozogona kupa sekuru nguva here, unongoti sekuru itai zvamunodi. Hatina chokumhanyira because patinopedza service mufundisi vane chimwe chinguruve chavakati promise. Maifamba mumweya chinguruve chiripo panze. Regai ndisiyire sekuru nguva. Munosha mesa babande meme Messiah baba munosha mesa o Messiah baba munosha mesa babande meme Messiah baba munosha mesa o Baba munosha mesa, Baba ndelene mesa. Baba munosha mesa, mesa. Baba munosha mesa, mesa. Baba munosha mesa. Abandelele Messiah, Isomunesha Messiah, Isomunesha Messiah.
ngezvenu isemunosa mesa Hallelujah. Tingatora nzvimbo dzedu muupapo hwaMwari. Zita ramambo Jesu. Hallelujah. Ndibatsireiwo ndiremekedze our co-chairpersons, Baba Mutiwasekwa pamwechete namai naBaba Masuka pamwechete namai. Ndibatsireiwo tivaremekedze muzita raJesu. Hallelujah. Yes, ndoda kuremekedzawo the leadership of this place. Mwari wokudenga vakuitirei zvakanaka. I am seeing a colorful work. Ndiri kuona basa rinonakidza kuona. Pamwe pacho kana uchiona rimwe basa unoita ngori kuona zviziviso zverufu. But apa pari kuratidza kuti chiziviso cheupenyu. Ndibatsireiwo tiremekedze utungamiri huri kuronga zvinhu zvisvino zvakadai muzita raJesu. Hallelujah. Mapastors ari pakati pedu, Mwari vakuitirei zvakanaka. Ndaona Carlton View, Western area, Mwari ngavakukomborerei muzita raJesu. Amen. Ndodawo kuremekedza vana mai guru. Hallelujah. Ana mai guru kwandirika ndana mai guru ana gogo jiriji na mai guru. Hallelujah. Dauti mundibatsire tivaremekedze muzita raJesu. Hallelujah. Ndafara ndichiona Shanonanga kuna shamenoti tinenge tine pamba tisiri kunyatsoklika so zvogadzirika nozviziva. Saka dai mundibatsire tifarire vana vatikapiwawo naShe muzita raJesu. Hallelujah. It is an honor ndokumbirawo the birthday boy and the assistant just to raise pastor pamwechete namai jiriji. They say life begins at 40. It means kuti pane imwe level yamava mufundisi yamanga musingazive. There are new territories that are going to be possessed. We want to thank God for what He has done before. We want to thank Him for what He has been doing until now. But I want to make a declaration before Him and say that what you have seen is smaller than what God is about to do. You are going to see much better things. You are going to realize much greater grace. You are going to experience the love of God in greater dimensions. I want to say congratulations to you, Mfundis. You are a blessing. Thank you, Mama, for always standing by His side. Mwari wokudenga vakuitirei zvakanaka. Toti happy birthday. Kotikamboimba tese pamwe chete zvatakaziva. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to... Amukagone. Happy birthday to you. Atitoni. Happy birthday to you. Andisi kunzwa soprano. Birthday. Tena iri kupiko. Happy birthday to you, Pastor. Happy birthday to you. Blessings to you. Later on, we're going to have a time to pray and declare even further blessings, because whatever starts in the spirit cannot be resisted by the physical. So we're going to have the spiritual things come to you, and we're going to experience the physical. Zvichabatika muzita raJesu. Hallelujah. Amen. Tingagara hedu pasi. Ndaperekedzwa namutape. Hallelujah. Ndimutape kuti mwaindiona ndakamira pano. Perekedzwa nedhodha rekanyi rinozwi baba muusha. Kuti mwaivaona ivava mwakundoziva kuti pandoite chifi. Tichifi muchiona wakadai, asi ndichifi wakandoziye Mwari. Saka tinobonga maningi sa muzita raJesu. Hallelujah.
My intention is to be very brief. So by 5, then that will pay. Hallelujah. Tingadai tauya tese na mama, but programs zedu dzakanodhumana. Kuchechi tiri kupembererawo kuti Mwari wakatiropafadza. There is appreciation. Saka handina kukwanisa kuti tiuye tese, asi moyo wangu achida kuti uuye tive pamwe chete, but ndichavamiririra Mwari vachitiitira zvakanaka. Joshua chapter number 13 verse number 1. I want to say thank you so much to the leadership of this place for surprising the pastor, especially yesterday when I tried to call him and speak to him. He was in a state of shock, and I pretended to be shocked. Mfundisi, pandai taunga banana ndruzi baba ndainyeba ndezviziva masuka ndakachengeta secret. Ndakachengeta secret. Chaimburi masuku but banje kushingirira. Amen. Ndiri kufara wasa kuwisiri taipfeka rinonzi bhanire. Ndo bhanire kana makapfeka. Seo zvakati. Ndakamabhaisa mufundisi wenyaya. Is there somebody who reads? I don't want to break protocols. Okay. Thank you. Joshua chapter number 13 verse number 1. Then 1 Corinthians chapter number 2 verse number 9. 1 Corinthians chapter number 2 verse number 9. Tichaverenga kuna Joshua 13 verse 1. Zvino Joshua wakanga akwegura ava namakore mazhinji. Jehovha akati kwaari, wakwegura wava nemakore mazhinji, dzichiriko nyika zhinji dzinofanira kuva dzenyu. Mazvita henyu. Now Joshua was told and stricken in years, and the Lord said unto him, Thou art old and stricken in years, and there remaineth yet very much land to be possessed. Yes. 1 Corinthians chapter number 2 verse number 9. 1 Corinthians chapter 2. Yes, verse number 9. But as it is written, Eye hath not seen, nor ear heard, neither have entered into the heart of man the things which God hath prepared for them that love him. Thank you. Shona, please. Asi sezvazvakanyorwa zvichinzi izvo zvisina kuonekwa neziso kana kunzikwa nenzeve nezvisina kupinda mumwoyo womunhu ndizvo Mwari wakakugadzirira, ndizvo Mwari zvaakagadzirira vanomuda. Mazvita ndinamati maita basa Mwari, ndimi munondigonesa kududzira shoko renyu. Tibatsirewo mutsvene, nditaurewo nemutoo unonzwisisika uye unobatsira upenyu kuti vanhu vagoshandurwa upenyu muzita ramambo Jesu. Amen. Ndine nyaya yandinayo Mwari vachindibatsira yandapawo musoro weshoko unoti open my storehouses. Hallelujah. Open my storehouses. This is a plea to God yadati open my storehouses. Amen. Kana kuti neshona ndapa musoro weshoko unoti hapana asina nyasha dzake. Hapana asina nyasha dzake. Tikunzwisisana? Hapana asina nyasha dzake. Pandasvika ndachitaura na baba muusha ndikati yesh, panapa mota dzakawanda. Hapana anchona dzekusaidhi uku chete, kune dzimwe dziri kuseri uko. Pandaona kuti panapa pane nyasha. Munhu nemunhu ane nyasha dzake. Pastor namai birthday message yandiroda kukutaurirai kuti mune nyasha dzenyu. Vana baba muri panapa, munhu nemunhu ane nyasha dzake. Ndanichiti pamwe nichataura kwenguva shoma shoma. Zvandoda kutaura kwenguva shoma shoma ndezvekuti
iwe une nyasha dzako. Mwari anokuda. Tese tikatarisana panapa, pese patasvika hakuna munhu asina nhoroondo yaainayo. Pamwe menguva unogona kuita highlight yeupenyu hwako, unogona kunge uchitaura accident yawakaita one day ukapukunyuka, pamwe ukambotyoka ukarapika. But ukazozvitarisa kuti pa40 years wakaita accident 1, ko makore esaya, mazuva esaya, wakambocelebratawo here kuchengetwa kwawanga uchiitwa naMwari? Satani ane system yakaipa. Ukaverenga kubhuku raJobho, zvinonzi vana vaMwari vakanga vachisvika pamberi paMwari, but paakasvika iye ndiye akasvika ndobva asingotanga kuzivikanwa. But vamwe vese hatitomboziva kuti musangano wacho wanga wakamira sei. Ane system yekuhijeka program dzevanhu, kuti munhu nemunhu anogona kutadza kuexperience nyasha dzake. Kazhinji tinoita basa rekuemphasize zvakashata, zvihombe zvidiki, tozviisira microphone. But zvakanaka zvizhinji hatigone kutaura takafara nazvo. Bhaibheri rinoti Jobho akanga akarurama pamberi paMwari, ndozinyaya iroro. Ainzvenga zvakaipa, ndozinyaya iroro. Anga akapfuma, ndozinyaya iroro. Wozotarisa panoiswa about 39 chapters dzekutambudzika kwake nekurwadziwa kwakaitika kwenguva shoma shoma. Haana mborwara 5 years Job, akarwara nguva shoma shoma, but nguva shoma shoma iyoyo ndio inotaurwa 39 chapters. But ukazotarisa zvinonzi Job akazowana restoration yakadarika zvaanga ainazvo, zvinonyorwa futi muchapter shoma shoma. Saka ndoda kuti nhasi timbopota tichitaura chapter hombe hombe dzezvakanaka, totanga kutaura chapter hombe hombe dzezvawakaitirwa naMwari. Ndiri kuzviziva kuti wakambobayiwa nemunzwa uchienda kuchikoro, but ndoda kumbotaura mazuva ausina kubayiwa nemunzwa, awakafamba wakapfeka bhutsu, awakadzvengeswa pane zvakaipa naMwari, wombotaura woti ndine nyasha dzangu. Imi vanhu, munhu nemunhu ane nyasha dzake. Amen. Pawakakundikana, handisi kuramba tokakundikana, but hausiro musoro wenyaya. Pane pamwe pazvakanaka, pane zvimwe zvakanaka zvakaitika muupenyu hwako, pane pamwe pawakaitirwa naMwari. Kana wakafamba netsoka ka1 kubva kuJoburg kusvika kuRoodepoort i1, mazuva ese wanga uchifamba nekombi, mazuva ese wanga uchidhiraivha, ko tikambofarira pane zvakanaka zvakaitika, toregedza kuti nepatakaitirwa zvakanaka unenge uchingochema. Pane imwe nyaya yandakamboudzwa namai vangu yekuti hanzi ambuya vangu vakabva kubwera netsoka vakasvika kumhondoro vakachengetwa neimwe chembere hamheno pakati apa. Nyaya iyoyo pandaiudzwa, ndakaiudzwa ndakura, but ndaiudzwa ndichichema. But kuti ambuya vangu vakazvara vana 7, handambopembera. Kuti vanga vaine mombe pavakadzambosvika kuma100, handambozvipembera. Wani nyaya yepavakarwirwa naMwari, pamboitwa zvakaipa vatadza kuwana mafambiro, ndo patinoita kuemphasize. Ndasindoda kumboti nimborudunura pfungwa dzakajaira kunyunyuta, pfungwa dzakajaira kupopota, pfungwa dzakajaira kutsama, dzinoita kunge dzemidzimu. Mudzimu ukaubikira hwawa, worara usiku hwese uchiuridzira mbira, woutengera machira, makuseni unofuma uchiti waita musiya padiki. Pane zvimwe zvawasirira haunozogona kunyatsopedzisa, but nhasi tinambocelebrata nyasha. Timboti pane zvimwe zvinhu zvinogona kunge zvazvakachallenja. Hapana asina nyasha dzake. Pana ari kunzwisisa? Hapana asina nyasha dzake. Zvandotori izvozvizvi inyasha. Pane kwandaimbova, pane zvimwe zvanga zvisingaiti, but ndine mablessings andinogona kuverenga one by one, totadza kuapedzisa. Ndakamborwara. Mumwe musi ndakambosangana nezvinorema. Mufunge ndakatombonyewawo. Mufunge ndakatomborwiswawo. Mufunge ndakatombopandukirwa. Mufunge pane vanhu vasingandidi. Ipapa pane vanhu vasingatondida.
but ndoda kuti ndichizivisa nyangwe zvikaita sei ndogona kuuya kunoku ndoti kuRoodeport ndodiwa nechechi yese. Saka kana ndichinge ndadaro manje handichagona kutaura nezvemumwe munhu asingandidi. Ipapo ine vanhu vakawanda so vanondida ende vanoti vasingandidi anotanga awanda wondivenga akawanda, but kana ndichinge vanondida zviri pachena. Saka zviri nani kuti nditaure nezvenyasha dzandakatakurana nadzo. Chimbonzwisisa zvinhu zvauri kutaura, nyangwe zvikanzi izvo wakavengwa nemadhimoni. Ziya kuti Satani paakadonha akadonha ne1/3 yengirozi ndo dzaari kutambura nadzo. 2/3 dzakasara kusaidi kwedu. Saka pese pane dhimoni 1 pane ngirozi at least 2. Saka ndinodiwa, ndine nyasha dzangu. Panaronzwisisa chimbotarisa mablessings, chimbotarisa zvakanaka zvauri kuitirwa naMwari, chimbotarisa kudiwa kwaunoitwa naMwari. Status yawinayo haireve kuti ndiwo wakachenjera kudarika vanhu vese, but Mwari akangokunzwira tsitsi. Hakuna asina nyasha dzake. Vamwe nyasha dzakakupai dzimba, vamwe nyasha dzakakupai bhutsu, vamwe nyasha dzakakupai matenisi, vamwe nyasha dzakakupai masocks, vamwe dzakakupai kuti usina bhutsu kudaro aurwari. Amen. Pakatanga COVID pachitaurwa pachita statistics, vanhu vachitaura kuti kuchafiwa. Paitaurwa kuti muAfrica vanhu vachifamba vachitsika pamusoro pezvitunha, vachifamba vachitsika zvitunha, but paripo pataitamata online chitaura kuti Mwari taakunamatira vari mumatererimi, taakunamatira vari kumahovhorosi, taakunamatira Mwari vanhu vanogara kumarengenya, kunzvimbo dzekumbari, vanogara kumaJoburg, kwekuti vanhu vanenge vakagara vari kana 15 imba yakapatsanurwa neketeni. Ona ikoko hakuna kana akafa, waiona vakadaro vasina kana mamask, kana kuti mask yacho unotarisa kuti nekusviba kwayakaita ichiri kubatsira here chinhu. But Mwari vakachengeta vanhu ivavo, vaifunga kuti vane mari, vaifunga kuti vakachengeteka, vakafa. But paine vakararama, hapana asina nyasha dzake. Tinoda kuti mumwe munhu nhasi anzwisise kuti munhu nemunhu ane nyasha dzake. Dambudziko rinoitwa nevanhu nderekuti ndinoita basa rekupota ndichiongorora nyasha dzaProfesa Nyabadza, ndotanga kurwadziwa nenyasha dzavo, ndotadza kutarisa nekuappreciate nyasha dzangu. Chinhu chinonzi jealous chinoitika mu24 hours dzakapiwa munhu naMwari. Mu24 hours idzodzo mumwe ari kunyora bhuku, mumwe ari kuita research, mumwe ari kuita business, but pane mumwe anenge akagara achinzwa godo. Pauri kuita godo uri kutambisa maminutes, uri kutambisa nguva yenyasha. Ita nhasi ndoda kumeka decision, handidi kupedza nguva ndichiita shanje, handidi kupedza nguva ndichitaura zvakaitirwa vamwe. Ndoda kutsvaga kuti nyasha dzangu dziri papi, nekuti Pauro anobva azvinyora pana 1 Corinthians chapter number 2 verse number 9 inoti, what no eye has seen, what no ear has heard, is what God has in his storehouses. Aripo here ari kundinzwa. Pane imwe nguva yaunoita basa rekutarisa storehouse yamasuka, wotarisa storehouse yamuti wasekwa ndedzavo. Vari busy kutora zvavo. Yonenge wakagara kuti wakomana kuchechi kuchambonamatwa here, mota dzacho mai mwana. Vari kuti kana vakutaura vanenge vachitaura nezvemota, da kuti vanyarare. Tikatadza kutaura kuchechi totaura kupi, hatiende kumabhawa, tinopupura pano nekuti ndopa zvakaitirwa vanhu naMwari. Nyaya iripo ndeyekuti kana zvaitika ndinoti, Mwari maita henyu maitira hanzvadzi yangu, Mwari maita henyu maitira munin'ina wangu, ko nyasha dzangu dziripi? Pane madhoo asati avhurwa, pane mahwindo asati avhurwa, pane zvinhu zvisati zvatorwa zvausati wagona kutora. Haikona kuwesta time uchitarisa vatora zvavo, pota uchiti kana vatorawo zvavo kuti Mwari munondida, mune basa neri, toda kumbotora nyasha dzangu. Ndozvandauya kuzotaura. Fundisi vasvika 40 years, pane vamwe vezera ravo vakafa, pane vamwe vezera ravo vakuita unge
marombe kumusha nokuti kana vakavaona vanoita kunge ndibaba vavo, but ivo vachengetwa nenyasha. Nyasha idzodzo dzavachengeta, nyasha idzodzo dzavasumudza. Neniwo ndinoda kutaura kuti mumwe nemumwe une dzako, munhu nemunhu ngaambotora mukana wopota achitora nyasha dzake achiti Mwari zaruraiwo mahwindo angu, zaruraiwo madhoo angu. Mwari ndiri kuda zvangu zvakagadzirirwa zita rangu. Ndakaverenga pamwe panoti vana zvipo zvinobva kuna Jehovha. Hapana munhu akauya panyika pano ari mudhara. Munhu wana akatangira upenyu panyika pano ari mudhara ndiAdhamu ega. Vamwe vese takabva kuna Jehovha. Mwari kana vachitumira chipo havatumire envelope isina chunhu, havatumire packaging chete vasina kuisa zvinhu mukati. Munhu nemunhu ari panapa une pamwe pauri mhinduro. Hakusida kundinzwa, hakusida kundinzwa. Haleluya. Mamboona kutamba kwanga kuchiita vanhu vangachitamba panapa. Vatumwa naMwari vakapakejwa madhansi. Inini ndakamboenda mbiri, njodzi yangu iripo panapa. Mchirize tiri kudhunamisa. Ndakaenda mbiri yekupota ndichitambiswa pamuchato. Ndatoroora, ndatova mudhara. Chandakanga ndichitambisirwa ndanga ndiri nechipo chekutadza kutamba. Saka ndaiti vamwe vachiti vakati kuleft ine nchiti kuright. Pavanojamba ine nchidzokera kumashure. Pavanozoti vachijamba vachidzika pasi paya ine ndaibva ndatadza. Ndobva ndanoti pavanenge vati vese padenga ndopane ndiri pasi. Saka vanhu vaimika shuwa kuti pese patwa muchato ndenge ndiripo. Ndanga ndakapuwa chipo changu chekuita kuti vanhu vanenge ende munhu wekamera baba wenyevhi vaibva varamba vakangoti nini nanga vakanditarisa so. Mavhidhiyo iwa yanonakidza. Dai anga ari mazuva anaya ngadai ndichitrenda paFacebook ndine mukurumbira wekutadza kutamba. Saka izvozvo ndo zvakaiswawo mandiri naMwari. Handigone zvinogonekwa nevamwe. Munhu nemunhu ane zvake zvakadyarwa maari naMwari. Haikona kunzwira shanja anogona kutamba kana wakafanana neni, nekuti vamwe vaitondinzwirawo shanja kuti kamera yaramba yangonangana naiyeye. Hapana zvaari kuita zvanangana nenyasha dzangu. Muri pano here? Mune nyasha dzamunadzo? Amen. Pamwe nyasha hadzisi pamalooks sarachewo. Nyasha dzinogona kuti usingaonekeri dziri paproductivity saliya. Hallelujah. Rachewo akashandirwa 14 years. Liya haana kushandirwa kana 1 day. But akadaro nyasha dzinongotanga kumupa kusimudzirwa. Chasaka ko chii chaitika mudhara anongonzwirwa tsitsi namudhara sokuti uyu zvaanotoita totoita wekurodza nedhiri. Iye but zvake hazvisi kuita. But achingopinda mumba ndo amai vaRubheni, ndo amai vaSimeoni, ndo amai vaRevhi, ndo amai vaJudha, ndo amai vaIsaka, ndo akaita zvaakaita izvozvizvo. Pamwe pacho hautaridzike kunge unoshamisira. But nyasha zvadzinoita manje dzingoti zvako zvingofamba so. Hauna kana chinombonyanya kushamisira. Munhu nemunhu ane nyasha dzake. Ndiri kuzviziva. Amen. Vamwe vanovhaira, vamwe vanoti amufundisi amuziye zvekumusha kwedu. Kwedu unokuziya. Unondivhaira kuti kwedu kune varoi. Iwe. Hapana kusina. Hapana asingashuvirwe zvakaipa. But nyasha dzongochengeta so. Ndozvandauya kuzoudza chechi yepanapa. Kuti munhu nemunhu ari panapa anongoda Mwari. Secret kungoda Mwari. Ukangoda Mwari zvinotoita zvakanaka. Vakomana mtu wose kwani ndiye ndiri kurangarira. Tichigara tichipindira mukaklasi kekuflorida keke. Nami mtikuziya. Mupfungwa dzenyu maimbofungwa kuti tinogona kunge makagara ipapa makapfeka masutu makagara pamache pamabhenji epamberi mudhara yakamira. Maimbozvifunga. Maingoti vati taungana. Ishe taungana hiyo moyo yedu inokurwarira nemweya yedu inokutarira. But mumaziso aMwari. Tarisai mune zvaitwa naMwari. Over the past 7-8 years, look what God has done.
Everybody look what the Lord has done. Uyasaona kuti Mwari ane zvaari kuita. Ndoda kupa announcement yekuti zvamaona zvishoma pane zvokuda kuitwa naMwari. Zvamagamuchira zvishoma pane zvokuda kuitwa naMwari. Nekuti shoko raMwari riri kuti what no eye has seen. Kureva kuti kana makazviona zvato expire. Pane chinhu chinonzi potential chandakadzidza kusayenzi. Ukanzwa chinzi chine potential zvikureva kuti chakatakura magetsi but haasati abatira. Chakatakura power yekufambisa motikari but haisati yamuka. Saka pandiri kutarisa panapa ndiri kutenda Mwari nezvandakaona izvozvo zvakatoitika kudhara, but ndinoda kuuya kuzodeclare panapa kuti pane zvisati zvaonekwa, pane zvisati zvanzwika, pane zvisati zvaitika. Izvozvo ndo zvatauya kuzovhovhonora kubva munyika yemweya, kuti kana tazvivhovhonora togamuchidza munhu nemunhu zvake. Ndo zvandinoda kutaura panapa kuti you need to receive your own grace. Nyasha dzako mumwe nemumwe umboti Mwari ndagadzirira kuti nditambire nyasha dzangu. Kana ndakambopedza nguva ndichitarisa nyasha dzevamwe, Mwari ndiregererei ndakatambisa nguva yangu. Ndazozviziva nhasi kuti Mwari munacho chamakandirongera, chiripo chamakapakeja. Tinokutendai nepatave, tinokutendai nekwatakabva, but tinoda kutenda zvekare nezvimwe zvisati zvaitika. Nhasi pano ndauya kuzodeclare kuti pane mabhizinesi asati atangwa, pane makambani asati arejistwa, pane michato isati yaitwa, pane vana vasati varoorwa. But kana tauya pano tiri kugadzirira our next level. Ndosaka shoko raMwari richiti give us today our daily bread. Kureva kuti ndikadya chanhasi mangwana pane chimwe. Aripo here ari kundinzwa anoti pastor ndazvinzwa, ndanga ndakuzvitarisira pasi, ndanga ndapera moyo. Dzimwe nyaya Mwari havadziite very fast. Panonakidza penyaya yako hapasati pataurika. Saka pane tumwe tuma miracles twatinoti tuma sustenance miracles twokuti tiringoti timbogamuchira. Mandiona ndichidya mananhasi hazvirevi kuti Mwari aguta neni. Ane pamwe paari kuti kana muchinge mapinda unosvika pane imwe nzvimbo inonzi Gilgal. Bhaibheri rinoti hanzi vasvika paGilgal mana seized, kureva kuti izvo vanzi chitanga yekurima mega. Rirangoti mwe munhu nhasi umboenda pane imwe level yekuti mana inombomira kunaya wochiti zvandakagadzirirwa naMwari zvandinofanira kuita. Dambudziko nderekuti vanhu munogara pasi magamuchira minana mishoma, munozorora magamuchira zvishoma. Ndosaka maKristu tichiovertakewa. Pandakaenda Professor Nyabadza ndakaenda kunoparidza kuBelleville, ndasvika ikoko zvikanzi nevanhu variko dzimba dzapedzwa nemapakistani. Noti maPakistani nemasomalians. Anzi varungu vakabva kwakazara masomalians. Pandatarisa masomalians handinoziva, ndoazira pabhodha. Vanokapfeka miguvhuru yavo ye nemamwe matirauzi mafalala nemamwe machira emanga-manga, vachifamba netsoka. Achifamba ukazomuona next time nomuona ari kuDragon achihodha gumbezi, but ozomutarisa onzwa kuti apedza dzimba kuBelleville. Chiiko chandiri kutaura nezvacho? Potential. Vakakuona wakagara wakajegera pagonyeti, wakagara so muchinzi garai makadai so, havana kuziva zvakarongedzwa naMwari mauri. Vakaona Joseph ari mugomba, havana kuziva zvakarongedzwa naMwari maari. Vakamuona achitsvaira ari kwaPotifa, havana kuziva zvakarongedzwa naMwari maari. Nhasi ndauya kuzombotaura kuti pane vanhu vari muno vakarongedzwa zvinhu naMwari mavari. Ndo zvandangoya kuzotaura. Vamwe vanhu vakakulimita, vamwe vanhu vakakushora, vamwe vanhu vakakutarisira pasi. But kana ukaona vanhu vese vakutarisira pasi, pane mumwe munhu asingagone kukutarisira pasi, munhu anonzi iwewe. Mukunzwisisa? Vamwe vese vakati uri dofu, iwewe unogona kuzviudza kuti ndiri shasha. Vamwe vese vakakutaurira kuti wakaipa, unogona kuzviudza kuti ini ndakanaka.
vamwe vese vakakutaurira kuti uri weak, bhaibheri rinobva rati let the weak say I am strong. Ngaataure ega. Hallelujah. Wakatarisa pagirazi so wazora Ingrams camphor cream for men apa muri amai munoti makaitarisa so motaura kuti amai ndakanaka amai unyatsozvinzwa so kuti kana muchinditarisa ndini wachona ane nyasha dzacho. Ndoda kukutaurira nhasi kuti kana unga wakabirwa confidence ndoda kukudzosera confidence. Haikona kudivhainwa naWindi, haikona kudivhainwa nagweja kana najega, zvidivhaine wega woti ina handitomboita, ini nditori pamberi, zvangu zvinofamba, zvamusati zvamaona zvishoma. Ndikunzwisiswa nhasi. Jesu vachipfuura nekuSamaria vanosangana nemukadzi wavaida kutaura naye. Bhaibheri rinotaura kuti hanzi amai ava vanotaura nguva shoma shoma naJesu. Within some verses of the chapter nyaya dzavo naJesu vanga vapedza, but vanonzi izvo dai maiziva chipo chaMwari, dai maiziva kuti ndiyani ari kukukumbirai mvura, mungadai makumbira mvura mhenyu. Sokuti within a very short space of time vanga vagadzirisa nyaya. Kune vamwe vanhu vanogona kungoita anonzi grand entrance so mwerekana wangopoerera munyaya dzimwe dzakakunakira, mwerekana wataura ipapapa ndangoti nekuda kwesound voice rangu rambenge riri pasi, but ndiri kutenda kuti manje so zvatakutopedza munhu nemunhu. Nhasi mufundisi handisi kuita zvokudzinga madhimoni, ndosodzoka mombasara muchidzinga mamwe ndosodzoka. Nhasi ndoda kuti munhu nemunhu amboprofitawo upenyu hwake, ambotaura madhoo ake, ambokonektana nezvakamunakira, ambodisconnectana nezvaasingadi. Zvandakaona ndezvakuti kana maplug ari mashoma mumba, unogona kuti plug wobvisa firiji woisa ketero nekuti uri kuda mvura inopisa, kana kuti uri kuda chando wobvisa ketero woisa plug, kana wakuda communication unobvisa paplug ipapo woisa cellphone nekuti ndo zvauri kuda kuti zvivepo. Saka pane vamwe vanhu vane maplug akakonektwa zvinhu zvisirizvo, vamwe makakonektwa kumarelationship asiriwo, zvokuti vanhu varitotyika kutamba newe nekuda kwedzimwe shamwari dzauinadzo. Unogona kuzvidisconnecta kushamwari idzodzo nekuti dzinoramba dzichingotaura zvakaipa. Unogona kuzvidisconnecta from that group wotanga kuti nhasi ndinoda kumbokonektana nezvakafanira kukonektana neni. Munhu nemunhu ambowana zvinonzi zvake. Aripo here ari kundinzwa? Hapana munhu akauya panyika pano kuzoperekedza vamwe, hapana munhu akauya panyika pano kuti azongova to make up numbers. Mwari kana vaine vanhu 7 billion pano panyika, vane 7 billion miracles, vane 7 billion potentials. Hapana munhu anobvumidzwa kutarisira mumwe pasi. Pati dambudziko rinoita kuti utarisirwe pasi nderekuti wakazarurira vanhu madhoo ekukutarisira pasi, nechikonzero chekuti newewo wacho unozvitarisira pasi. But this morning, in the mighty name of Jesus, I just want you to take this time umbokonektana nepaunoda kuenda chaipo chaipo, unyatsosvika paunoda kunyatsosvika chaipo chaipo, kutanga kuzvitaura kumperuko. Bhaibheri rinoti God has got a tendency of speaking those things that are not as though they are. Patiri kutaura newe tichikuzivisa kuti ndiwani paunenge uchizviona, tanga wakazviona uchiti kana ndiri seni ndiri wemaproperty mazhinji, kana ndiri seni ndiri wemakambani akawanda, kana ndiri seni ndiri international. Haikona kumira uchiitira mumwe shanje, unenge uchitambisa space pamoyo. Ndava pawakaisa shanje ipapo panogona kunge papa ine munana, pawakaisa hasha ipapo panogona kunge papa kaiswa rugare, pawakaisa ruchiva ipapo panogona kunge papa kawanda nyasha. But uri kuoccupy pachona panofanira kushanda zvakanaka. Masikati anhasi tichirega nichingokupa 2 minutes dzambenge dziri 5 ndobva magetsi aenda. Vamwe vatoshandisa mukana, vamwe havana. But ndiri kuti vashandisa mukana kudhara, ndakukupa mumwe futi wekuti uite zvimwe futi zvihombe. I want you to declare life, and when you speak of life, don't speak life in small proportions. Taura inonzi abundant life, taura zvinonzi zvihombe, taura zvinhu zvakakura, taura zvinhu zvinonzi zvihombe.
hombe yebhakashaka mayanda. Pane nyasha dzandiri kunzwa, nyasha dzichaita kuti zvinhu zvikurumidze. Ugoti negore rakasvitsa mufundisi Jiricha 40 years ndakaona nyasha yakava turning point. This morning I am speaking anonzi turning points pano nezita ramambo Jesu weNazareta. Mayanda Jimanda haikona kumirira kutsvaga muprofita, chimboprofita iwewa. Haikona kumirira kutsvaga anokurudzira, chimbozvikurudzira iwewa. Haikona kumirira kutsvaga anokumanikidza, haitati chimbozvimanikidza iwewa. Yebhaka saka mahanda remaka jamanda kayabaka ramanda jibaya mayanda labate ramaka shabana yakasanda lamatete maya rabaka jamanda kaya miyanda reba sanda kaya mautataya. Pane zviri kuitika in the spirit realm, pane zviri kutoitika izvozvizvo in the spirit realm. Pane zviri kuitika, mumwe akanyarara, mumwe ari kutora. Yetamanda kaya makatena mayaka yamaka jamanda kaya mahaka samanda labakatana miyanda rebaka tata mahanda ramaka shika pani yakasanda lamaka ramaka jamanda ibanekesa kataya mahanda ramaka jamanda kausai. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, muzita ramambo Jesu, muzita ramambo Jesu, muzita ramambo Jesu, muzita ramambo Jesu weNazareta. Vanoita zvemakombiyuta vanoziva kuti nyaya hombe hadzinyorwe dzakatakurwa kana kuiswa pahombe. Unongonzi click a link. Toda vanhu vanomboclicka malinks anonongedzera kumadestiny avo mahombe. Yebhaka shaka mahanda. I want you to click a link. I want you to click a link. Kugo click a link yakanzi izvomatini musha. Click a link iyoya. Click a link yakanzi shakata. Pane zvinhu zvakanyorwa, pane zvinhu zvakarongedzwa, pane zvinhu zvaunofanira kudownloada. Basa redu rekuuya kumaservices kuuya kuzodownloada kuti kana makuzondiona notaura kuti pane kwandakabva, notaura kuti pane kwandanga ndakaenda, notaura kuti pane vandakataura nava, notaura kuti pane zvandakagadzirisa, notaura kuti pane zvandakatora. Yebhaka shaka mahanda ramaka jima kautotolobos. Yetabanaka shaka miande kausandere bakasha nakatata mahanda ramakatata mianda ilamanda lamakashaka miatata maya. Pane zviri kuitika izvozvizva, pane zviri kuitika. Madhoo anga akavharwa kwemakore anonzi my ancient doors anenge akavharwa, but akavharwa aine zvaakaviga. Kutanga kuti adeclare so chinonzi key nebhaibheri hadzizi key dzesimbi, chinonzi key nebhaibheri hadzizi maremote control eplastica, chinonzi key nebhaibheri mashoko. Paunotaura mashoko unenge uchizarura zvinhu, paunotaura mashoko une zvaunenge uchitogadzirisa, paunotaura mashoko une zvaunenge uchifikisa. Nezita ramambo Jesu weNazareta rabaya kashika mayande kausana reba tata manda lamaka yatena ramaka jabadeketa yalamanda samadeka saya miatana kaya manda kaya rabaka tata manda remaya kashaka maanda renda labadekataya matebayana katamaya ramaka jabaketa tapa shamanda kaya. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Simdzai maoko. Simdzisai maoko. Simdzisai maoko makazara nefaith. Right now. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Nezita ramambo Jesu weNazareta. Ndoda kuvhura madhoo anga akavharwa. Ndoda kuvhura madhoo anga akavharwa.
vamwe vanhu makararamiswa upenyu hwakazara nelimitation, but pandiri kunamata izvozvizva pane zvakuitika, pane connection yakuitika. Minana iri muchadenga iri kuona varidzi vayo. Yeta mayanda jimanda holabaka shaka miyanda. Pandiri kutaura panapa, I am sensing something great happening in the spirit realm. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, I am declaring something that is supernatural. Chinhu chinonzi international connections. Pane vanhu vari kuconnectwa nedzimwe nyika, pane vanhu vari kuconnectwa nevamwe vanhu, pane vanhu vari kuconnectwa nedzimwe hama, pane vanhu vari kuconnectwa nezvishamiso. I still believe in miracles. Pane zvinoitika kana tichinge tanamata, kana tichinge taudza Mwari, kana tichinge tadeclare in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Rabayaka mandakatelabaya ramaka shapeka rabateka tatamanda ramaka shapakatalamaya. Munhu nemunhu ngaapiwe zvake zvawakasikirwa, zvawakazvarirwa, zvawakauya nazvo panyika. Bhaibheri rinoti creation is groaning, waiting for the revelation of the true children of God. Who are the true children of God? It's those that love God. Yabakatanamaya ramaka jamana rebakaya miatatamana. Pane zvandiri kudzima zvanga zvakanyorwa pamusoro peupenyu hwako, ndiri kuzvidzima. Zvanga zvakarehwa nevavengi, ndiri kuzvidzima. Ndinoda kumbokuendesa. Wakatakurana nechapter nyowanda, wakatakurana nehistory nyowanda, wakatakurana nedestiny nyowanda, uine nyaya hombe, uine nyaya nyowanda. Aripo here ari kundinzwa nhasi anoti pastor, ndakuenda pachapter nyowanda, ndakuenda pane imwe level. It's not a coincidence. Pane ari kundinzwa? Simudzisa maoko. Ndakutopedza. Nhasi ndo Sunday yekutanga musecond half ya 2022. Ndo Sunday yekutanga. Satani anoziva kuti unazvo zvauinazvo. Ndapana ndichiitisa maprayers pakati peusiku. Ndaitaura zvinhu zviri. Pane zvimwe zvinovharwa naSatani, but pane zvimwe manje zvisingavharwe naSatani nekuti naiye haatozviziva. Bhaibheri riri kuti hanzi, what no eye has seen, what no ear has heard. Saka Satani nenzeve dzake haana kutombobvira akazviziva. Vanhu imbovhurikirwa ine machapter manyowani. Rabakashika. Pane zvandiri kusensa nhasi. Fundisitse divine appointment. Kana tapedza tichapemberera birthday renyu, pane vanhu vachataura, pane vanhu vachakonektana imo muno, pane vanhu vachatanga kuzivana, pane vanhu vachatanga kutaurana zvikuru. Handi mamuchingoti kana chechi yapera mumhanyira gomba. Zvino nhasi tagocherwa nyama nechechi board pabirthday ramufundisi. Panapa ndiri kudeclare chinhu chinonzi networking. Zvichaitika pasangano pano baba masuka. Pane imwe mari ichati kana yapinda nemaoko yenyu ichabva yoenda mumaoko ababa, yobva yoenda mumaoko aamai. Zvokuti mari ikadzamara yambopinda nepane mumwe wedu ichatambura kubuda. Pavanozoiona kumaMuslima, pavachazoiona kumaHindu, inenge yatenderera ka15 ka20 yaitisa vanhu kusumuka pano. I am declaring that kind of networking in the mighty name of Jesus. Hongo wakavharirwa, hongo wakakirwa madho, but maskata anhasha. Ndadzinzwa grace dzacho, ndadzinzwa nyasha dzacho. Zvakuchiitika manje. Regai muone kusumuka kuchaita marombe, regai muone kubatana kuchaita hama, regai muone zvichaitwa naMwari. Ela pakayandele makataya lamaka jamanda kayamiatatamanda rabaka zapeta
Jamanda kaya miatatamanda. Ndotaura nyasha dzemari pasangano pano. Nyasha dzekuita mari. Pane vanhu vakuzoita mari pasangano pano. Nyasha dzekupfuma. Radela mayakata. Ramaka chapaka tatamanda. Remaka zhika boza. Ramaka chapiki tatapa. Ramaka jelemanda. Rapazia go. Japika tana mayanda. Ramaka tiba koza naka. Yamaka jikata. Ramaka shakita ya mahanda. Ramaka tia koma. Chibosimu za maoko ako. Chiboka mchira minana ya kuitikayo. Pane shakunaya panapa. Pano pakunaya. Pano pakunaya. Pakunaya pano. Pano pakunaya. Pano pakunaya. Pane shakunaya. Anga akazivharira madhimoni. Honai zvakuitwa naMwari. Honai zvakuitwa naMwari. Honai zvakuitwa nenyasha. Honai minana zvayakuita. Ela patena. Ela pakasaya. Ramaka jimanda. Repana kayamande reta. Zapeta kataya. 3 July 2022. Isuva richava memorable. Uchasangana nezvihombe. Pane zvakuitika panapa. Muzita ramambo Jesu. Kana tichitaura nyasha dzinokonekta. Pane vanotokonektana nemichato yavo ipo panapa. Pane vanokonektana nemichato. Mamuchiziva here kuti michato iri spiritual. Michato iri spiritual. Saka kana taakutaura nyasha. Pane vanga vakadza varorwe. But kana taakutaura nyasha. Nyasha dzinounza michato. Rabeneka ya mahanda. Ramaka jimanda. Rapaka sandere talabaya. Ramaka shapaketa mayanda. Randa kaya mianda. Renda labaka yanda kaya mayakata lamaya. To you more spiritual. All things are spiritual. All right. Yes. Mozaita mchititumira makadzi. Moita mchititumira makadzi. Even my soft copy wa. Simtema. Musitara mambo Jesu. Mwari muri mwari vezvishamiso. Muri mwari vezvishamiso. Muri mwari vezvishamiso. Baba takaramba kuenda kung'anga. Pakati tiende. Takati hatisi kuda tinovimba naMwari. Baba itamba mashavi Mwari takaramba kuenda kumashavi. Tikati hatisi kuda tinovimba naMwari. Patakanziendai munopira takaramba kunopira. Tikati Mwari hatisi kuda nekuti tinovimba nemi. Zvino Mwari zvatakavimba nemi. Ngatichirega kunyadziswa. Ngatichiregedza kunyadziswa. Ngatichirega kunyadziswa. Baba ipai vanasikana ava michato. Vapei michato. Jehovha. Vapei michato. Vapei michato. Michato ngaiburuke, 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 ngaiburuke panapa pambonaya michato. Rebaka shaka mahanda kasaya mianda chamanda kata mayaba randa kaya mianda labaka tata manda rabaka sanda lamakaya miata rabaka shaka mahanda. Vanakomana nevanasikana vanababa nanamai vanoda michato ngaikamuchirwe pasangano pano. Michato yange yakavharwa. Michato yange yakastopwa nezvikwambo. Michato yange yakastopwa nezvidhoma. Rabaka yanda kaya mianda labaka ramaka shabako rabate katata mayanda ramaka chate bayaka ramaka shaka mahanda. Muzita ramambo Jesu. Fundisi. Ndapedza pandambosiya nyasha dzemari panapa. Pane vanotenda kuti Mwari anopa mari. Wealth is spiritual. Hallelujah. Wealth is spiritual. Saka zvakangokosha. Munhu nemunhu ngaambowana zvaari kuda. Wealth is spiritual.
kumwe kuchoboka kwaunoona, dzimwe nhamo dzinomuka musi waunoita mari, zvoratidza kuti pane chakakutarisa, zvoratidza kuti pane chiri kukuona, zvinoona kuti waane mari. But nhasi pandiri kunamata pano, vanhu ngavamboita mari pana. Handisi kutamba. Muzita ramambo Jesu. Taura grace muarea yepetroleum. Mata akashika. Mayanda kiyaboko sanda katata manda. Vana vangavambopfuma Mwari. Pashaya anotarisirwa pasi. Pashaya anosara achitambudzika. Vamwe vanga vakarevererwa vachinzi hapana kwamunoenda. Ini ndamirawo kaMwari ndiri muranda wenyu. Ndakuvarevererawo. Ndakuvarevererawo kuti vanoenda kwavanoda. Ndakuvarevererawo kuti vanosvika kwavanofanira kusvika. Ndakuvarevererawo kuti vachabata zvavanofanira kubata. Ndakuvarevererawo kuti vachaelevetwa naMwari. Ndakuvarevererawo kuti vachatanga kupfuma vachagarika nezita ramambo Jesu weNazareta. Yezvino Mwari wemasimba ose ndiri kudaidza mhepo yefevha pasangano pano. Ndiri kudaidza mhepo yefevha pasangano pano. Mhepo yefevha ngaibvuvhute pasangano pano. Mhepo yefevha ngaibvuvhute pano pasangano ngapambovhuvhuta. Mhepo yefevha vanga vakaritwa right off, vanga vakadzi hapana zvavachaita. Ndataura mhepo yefevha, mhepo inounza wealth, mhepo inounza maideas, mhepo inounza mariches, mhepo inounza protection, mhepo inounza abundance, in the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Zita ra Jesu. Zvatoda kuita handizivi kuti munokolekta sei offering yenyu pana. Vanhu vanofamba vachiuya here? Kana uchifamba uchiuya kualtar, ini change ndakamira panapa ndichinamata. Hallelujah. Pane ndakamira panapa ndichinamata. Kana uine chegumi chako, uya nechegumi chako kuna Mwari. Kana uine offering yako, uya ne offering yako kuna Mwari. Kana uine tithe yako, uya ne tithe yako kuna Mwari. Vepraise and worship vanenge vachiimba ina ndivajoine ndichinamata panapa. Saka isusu tinotenda kuti wealth iri spiritual. Totenda kuti patinenge tichipa kuna Mwari tiri kudhila nemamhepo nemashavi. Totenda kuti zvatiri kutoita izvozvo izvo, mumwe munhu chegumi chako achikwane muwallet, ita EFT. Kana ungasati wambozviita, dzidza kuzviita. Ndikutaura indazviona zvichishanda. Ndazviona zvichiita, ndazviona zvichigoneka. Saka pandiri kutaura panapa ndaona vanhu vachisumudzwa naMwari nenhau yekutendeka. Ndikaonawo vamwe vachiwira pasi nenhau yekusatendeka. Saka praise and worship inenge ichiimba. Iwe unenge uchiuya kana uchinzwa kuti une chegumi chako uda kuti mudhara inini ndisienda declare blessing, unogona kuuya ndikakunamatira ndotaura blessing. Ngatiregedze kunyanyotsvaga order stereka. Ngatimbotaurai zvikuru zvaMwari. Timbotaura zvakanaka zvaMwari. Muzita ramambo Jesu weNazareta, I believe my account details ndo aripa. Kana phone yako isina account number yekuchechi, iwe uchiita balance, zvikureva kuti unorespecta Edgars, unorespecta whoever, unorespecta council kupfuura Mwari. Kana zvaoma uende kuEdgars, kana zvaoma uende kuinsurance, kana zvaoma uende kune vamwe, unoenda kuna Mwari. But account yaMwari ndiyo iyo Nedbank iyo 1122335288. Kwa zvaisinganetse kumemorize naivedwe. Yeah? Bata phone yako. Ita kuti one of the beneficiaries. Wotaura kuti AFM Roodepoort amene inonzi chi account? Aiwa zita re account. AFM Roodepoort. Ndo unonzi uchenje. Amen. Vanhu ndiri kunyanzwa kuti pana vanhu vari kurwiswa. Handiti panachinamatira wealth mamuchiona madhimoni achibuda. Dhimoni iroro harimbofara rakada kuti upe. Ndikaenda kubatsire. Ndonanga kutaura kuti makutsotswa hamene zvamurida kuitwa. Hapana, ndauya kubirthday ndazotsvaga mari. But ndiri kutokubatsira kuti ndikupe knowledge. But kana ndakupa knowledge, capitalize on that knowledge. Wotora madetails aya. Wopota uchiti pamwe paya uchinamata. Inini musi mamazuva ndinopa offering na 2 AM.
ndongobata foni yangu so yoti Mwari ndanga ndichinamata munamato une simba, regai ndimboisa seed, ndakutoita seed, dai administrator wekuchechi kwedu aripo aitaura kuti mufundisi sometime mari yacho inobva yataura inoti ndichingopedza kubvisa panhamba dzaadministrator nepanhamba dzapastor nditoona kuti panapa ndatopa offering zvototanga kuita itika, Mwari wachitiitira zvakanaka. That way I have survived. Kana wanga usati wanga wakapusiswa newakaipa zvokutadza kutora account number yekuchechi kwenyu, nhasi ndoda kuti uite rebel against the devil, uti ndakudzitora nhamba idzodzo. Kana paina anga akakunyepera kuti kubirwa, toti handipuse zvekudaro, ndakuvimba naMwari. Tichiimbirwa nepraise and worship, vanhu vachiuya nematithes and offerings, ini ndenge nchinamata panapa. Uvepo wa Mwari huri pano, wauya nemasaisai, nekubata kwa Mwari kuri pano, wauya nemasaisai. Uvepo wa Mwari huri pano, wauya tarirai. Uvepo wa Mwari huri pano, wauya tarirai. Wauya Baba ndinokutendai nezvipo izvi, ndokutendai nezvegumi izvi, ndokutendai nemari dzauya pano, ndokutendai nevatransfer,
ndokutendai Mwari wemasimba ose nevashandisa dzimwe nzira dzekubhadhara nadzo mari kuimba yenyu. Jehovha, makatendeka. Muzita ramambo Jesu weNazareta ndokutendai Baba, muri kuzviratidza muupenyu hwevana venyu, uye Mwari hakuna wenyu anozombonyadziswa. Ndanamata mutsvene wemasimba ose Baba, chiziva kuti these offerings, they are a huge weapon against the powers of darkness. Tsvina yakundwa, yatiza, yanyadziswa, ropa raJesu richitaura. Amen. Hallelujah. Yes, toda kutenda Mwari, tingagara hedu pasi. Fundisa, I want to request you to come. To him who is spiritual, all things are spiritual. I'm standing here as your father. I want to pray for you. I want to declare blessings. I want to declare favors into your life. I want to declare protection. I want to declare abundance. I want to declare miracles. Church ngatisumukeitese. The kind of pastor that you mold is the kind of pastor that you are likely to receive. So unoda kuti mufundisi wako ave nazvo. Zvidaidze. Kana uda mufundisi anomutsa vakafa, vanamatire kuti vamutsa vakafa. Kwaida mufundisi anonamatira vanhu vachisumuka mabhizinesi, namatira mufundisi wako kuti adaro. Kada mufundisi anogona counseling, kada mufundisi akazodzwa, kada mufundisi anoshandiswa naMwari, kada mufundisi anoteerwa nemashura, kada mufundisi akapfuma, kada mufundisi ane vana vane hunhu, kada mufundisi akadzikama, kada mufundisi anoteerwa nezvishamiso. Toda kuti utistretche maoko edu. Ini ndoda kutaura blessing pamusoro pamufundisi from fourth floor mavave. Ndoda kudeclare my blessings. Church ngatimboitai tese. Vamwe vanhu vane usimbe wauya kuchechi, but panguva yakadai so unogara pasi mufundisi wako achinamatirwa. What are you investing in his life? Chaunoda kuzotepa back. Ndoda kuti mbodeclare blessing. Baba, muzita ramambo Jesu weNazareta. Hallelujah. Ndapedza. Mwari kuitire zvakanaka. Ndozosera nguva nababa masu. Hallelujah. Ngatipewo chipo chokutenda kuna mufundisi Munemo. Awasekuru naye ndovoga vane kodzero nokuti ndiwo mufundisi wedu vanogona kuvanamatira chete naye Mwari vachikudzwa.
sekuru tinokudai maita henyu nokusiya kunyange appreciation yamai matiitira zvakanaka. Mwari wokudenga ngaakuitirei zvakanaka sekuru. Regai nditi present worship ndongoda 2 minutes chete, mungoti chorus 2 minutes. Ndinodawo organizing team yangu vari kutibikira vachitiitira zvakanaka, the gondos, the candieros. Ndoda kuti muzotiitira waite munai varipo here. Ndinodawo organizing team yangu ngaiuyewo kuno kumberi. Sister vaenda kupi sister vangu avo, sisi vakatiimbira kasonkedu. Organizing committee yangu ichiuya ndokupai 2 minutes. Painongosvika ndobva ndakurega. Tinogona hedu kugara pasi. Present worship vachidi nyika ino yakanaka inofadza vanotenda. Nyika ino yakanaka inofadza vanotenda. Mwari wangu ndipewo rudo mambo nekuti zvose ndezvenyu. Mwari wangu ndipewo rudo mambo nekuti zvose ndezvenyu. Nyika ino yakanaka inofadza vanotenda. Nyika ino yakanaka inofadza vanotenda. Mwari wangu ndipewo rudo mambo nekuti zvose ndezvenyu. Mwari wangu ndipewo rudo mambo nekuti zvose ndezvenyu. Andikadirira dzawanda dzinotodawo vane rudo. Andikadirira dzawanda dzinotodawo vane rudo. Mwari wakanaka veduwe, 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 Mwari wakanaka veduwe. Regai ndikumbirewo sister Rumbimbo piwa imwe mic naye. Ndinaona baba nana mai vatungamiriri vedu, asi patiri kundodya ndo vakanga vakamira. Regai vambouyawo neka-item kavo vambotipawo kadance. Munogona mbotipawo nguva mbija. Ndoda kungodawo sister Rumbi ne1 or 2 vanovabheka zvichingotitirawo zvakadi zvakanaka. We just want to recognize them. Because tichadya tichaguta asi ndo vanga vari kuseri vachiita kuti nyama yedu iibve. Sister Rumbi ngatirovei. Gore rino rashe ashte, gore rino ashte, gore rino ashte, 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 ashte. Simuta, gore rino ashte, gore rino ashte, gore rino ashte, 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 gore rino ashte, gore rino
zvakanaka. Mororo namurinzo. Hapana. Haleluya, haleluya. Ngatiombererewo vatungamiriri vachidzokera pabasa manguva ona vanotoita practical chaiyo. Ngativaombererei vachinogara pasi.